Glory be unto Jesus. Heartland Productions. Ui! Dombora kare matse muri ngwayini gandi mamuri tipo izwe babiri basimba ukuipa nemo shayani bata basimba arukuipa nemo shayani bata irubasa randinoita ari nakufadzise nyange ikukusundirira luku chemera rashivi andi poniswe nazo ndimi mokamponisi andi poniswe nazo imi ndimi andina chimwe changu ndobata muchinjikwa mutwi mundisimidze rumbe mundiyamure ndine chinamponezi mundishamidze chose Yesu wangu ayo ndicha ija banda mamure